Makadi kuvatariri pano paHasha TV tinokuchingamidzai nemufaro mukuru. Nhasi we've got a special guest in the studio. Tina Prophet BT Chikomo. Tinokuchingamidzai Prophet. Makadiko munhu waMwari. Tinotenda chose nendinokugamuchirai nemi vatariri zvakare kwese kwamuri matima nenyika. Ndinokugamuchirai. Handiti. Mubvunzo wandingada kutanga kubvunzai Prophet, vazhinji vanongoziva kuti Prophet BT Chikomo achikuonai pama social media handles kana kuti padandemutande. Mungagona here kutsanangurira ruzhinji rwakatarisa pane dzinongoti Prophet BT Chikomo ndiani, makakurira kupi, makazvarirwa kupi? Okay, zvakanaka. Ikoko kutoti Prophet BT Chikomo ritori brand rakazvimirira kuti BT kureva kuti patodimurwa ipapo izita rimwe riripo kuti uzive zvakawanda zvekare chifollow uchiziva kuti alright, saka pari nhasa musoda kuvaudzira kuti B anomirira tisataure mazita. Tisataure mazita. Alright, maybe a brief history. Muri prophet here chaivo kana kuti vanhu mazuva ano munhu wese angozviti apostle prophet ndoona mazita avo akupfumbira, asi isusu tichikura isi takatokurawo tichitoenda kudzikereke dzemweya, hatisi kutaura hedu mazita futi. But imimi manje muri prophet here chaiye kana kuti muri prophet wepa social media? Kupindura mubvunzo iwowo ndingati muchidimu chakakwana ukatondishaya pane vaprofita chaivo kureva kuti hauna kuona vaprofita vese vakakwana, saka ndiverenge pane chaivo saka one of them ipapo kureva kuti waenda parong line. Okay, taking you back from a recent post yakambotenderera ipo pa social media, pane pamaimbo kakavadzana na apostle, hanasi hatisi kutaura mazita, mabva mavaziva apostle vamai kakavadzana navo muchitaurira navo kuti nzira dzavari kufamba hadzisiri idzo dzemabatiro anoitwa kereke kana kuti chinamato. Imimi nhasi muri kuzviti muri munoverengwa pavaprofiti chaivo chaivo, mungagona kupatsanangura here pa? Mhinduro dzandinoipa dzinoenderana nekuti mandibvunza nguva iwani mandibvunza sei. Zvichireva kuti unogona kubvunza mubvunzo nhasi mangwana ndinokupindura neimwe mhinduro zvichienderana nekuti inguvai. Saka pari nhasi munogona here kumbopawo vatariri vakatarisa izvezvi? A lot of people are watching from nzvimbo dzakasiyana siyana. Chandingada ngotaura muchidimu ndechekuti when I grew up in Murewa kuZumba ndikwandakurira kuUMP, right, kubati kuri musha kwana sekuru asi kumusha kwangu chaiko kuri kwaseke. Okay, asi unozonzwa history kuti ndakabva kuRumonzi kwaRusike kureva kuti ndinotomirira umambo kwaRusike, saka ndinobva muimba yeumambo. Samutori changamiri. Saka handinzwisisike. That's why uchiona kuti anonzi prophet is a mystery. Haugona kumunzwisisa. That's why you can judge a person nekuda kwecharacter yake. Sometimes our characters they miss the point zvakatariswa nevanhu nekuti chimwe chipo hachisarudzi chinouya even pamarara. Pamwe pacho tine dambudziko rekuti kunyange ukangova neofisi yechiprofita, because pakuva muprofita pane ofisi, pane chipo, kozoita ndikati shungu, kozoita chido, kozoita yachido kana the spirit of prophet. But as I speak ndezvekuti I'm born a prophet. Right. Naturally zvisinei nyangwe ndangomuka kuhope I'm still a prophet. Yes. It doesn't change. Okay, maybe mungagone padiko kuti makazvidiscover sei kana kuti basa iri kana kuti ofisi yamuri kutaura makazoipinda mugore ripi, ofisi yechiprofita? Ndinoziva kwaurikuda kuenda wakuda kuchera wako pakadzikadzika, but regatende ikoko kuti when I grew up ndakakura chigara nambuya ndichipinda chechi Roman Catholic. But when I'm in there, I remember ndipamba nemunin'ina wambuya wangu akange aine dambudziko rekusanzwa, saka ndakatanga kugara naye asi achienda kumasowe, saka ndakatanga kuti zvese zvavaita ndozvandanda kuita. Kuenda itoenda kumasowe ndakatanga kutori musondosi wemasowe patime iyoyo when I grew up and but chipo changu chaidiscover pakawanda chakatangira even kumba, nekuti even vandaigara navo akaita dambudziko ndaigona kutorinamatira ndikapera ndisati ndauya kuPentecost, ndisati ndatoenda kumasowe kwacho. But it was naturally ndanga ndine that a sense of a prophet, because at 13 years and ndakutokwanisa
kuita zvimwe zvine kuziva nekurota nekuyambudzwa pandisingazive kuti zviri kumboenda neku. Okay. Asi ndakazodiscover as time goes on ndoya tinoti mentorship, because I was mentored in a big church through the late Apostle Guti, but later on I become a founder of a ministry, not of a church, because Christ founded the church, but I am a founder of a ministry which is called Bright Light Prophetic Deliverance Ministry. But not only that, we also have a interdenomination of champions gathering for all nations. So why like that? I try by all means to listen to the voice of God, that I accommodate everybody. Okay. Also my message as a prophet, every prophet have got a message. It's not about the title and the name. In any when God raised me, I can't give a message. When I come to preach the gospel through that, panic culture, whereby most of prophets and most of people they run away from a culture, but culture is real. Apana munhu asingatende chinonzi culture. Asi kuti ukaitaura muchirungu munhu anoitenda, but ukati chivanhu vana vachitende nekuti chataurwa muchishoma. Kana kubaba shop chaiko ukati zuda unogona kubhadhara mari shoma, but ukangoti yapo tatokati mari yatokwira. Ipapo ndo panoda kuti tinzwisise kuti tine vanhu vakapazwa musoro kuti kana uda kuti vagamuchire ingwisa chirungu tone, ukaisa chishona hakuna vanhu vanoda culture yavo. I'm proudly a Zimbabwean, I'm proudly to be a Shona as I am. So I understand and believe my culture, because even Bible was even created from a culture. Alright. Pane pandoda kudzosa ndanzwa muchitaura muchiti vanhu vakanzwa word rechirungu ndora vanokurumidza kugamuchira. Ndabva ndanzwa you mentioned kuti mabva kuRoman Catholic makaenda kumasowe, then you muchita basa raMwari muri kumba, you discovered that you were a prophet. Hamuna kuti ndakadiscover ndiri muprofita. Of course, inini murota nechirungu futi. Profita nechirungu. All right. So in that way. Okay. Does it have a difference, a prophet nemuprofita? Pane musiyano here nekuti kune vanoenda kumasowe Matthew na Matthew chimwe chete asi madaidziro nepronunciation. I remember on social media ndakambo dena mambondo terere vanoti Emmanuel, ini ndichiti kose mchiti Emmanuel same zingati Emmanuel, saka Manuel daro guru, but ndichiti saka iwe yekuti how do you pronounce yourself? Sometimes we need to accept the person as they are. Because problem yatakaita ndiye kufunga kuti chirungu kureva kuti wa everything and you are all of, but usingazive kuti you can be outstanding with your own language even. That's why you see even my Chinese, they come and even make money with their Chinese, but singatogona chirungu chacho. But it's also we become like a heaven where we start to judge people nekuda kuti atadze chakati. That's why chona kuti munhu akaita murombo anyangwe achiprofita vanhu vadomugamuchira vanofunga kuti achazadzwa urombo, vasingazive kuti Mwari unoda kutuma kuti ayambutse zvake vanhu ari munzvimbo yakazvidzika asatori nezambuko rako. Saka tine vanhu vakaisa mentality yekuti munhu anofanira kunge aine umwari nekuti akatenga Honda Fit kana kuti anodrive kana anogara mimba yakanaka, usingazive kuti we miss the mind of God. Mwari kazhinji anoenda mune zvinhu zvakazvidzika zvacho. Indeed. Okay, can you tell us more? Say makada kubva maita carry on ministering or pastoring mabuda mu Roman Catholic nekusayoja, then you decided to open your own ministry. It's a calling. Kana zhinji ukatoteerera even baba kuti vachidzidzisa vaitaura kuti ndakatumwa naMwari kusimudza ana Ezekiel vakawanda. Saka ana Ezekiel vakawanda vafanira kugara muzayoja, vanofanira kutoenda so that it's spreading. It's all about spreading. Kune mumwe akatombosvikira Jesu chaiye akati kune Mwari kutaura achiparidza muzita renyu, zvikanzi tamudzivisa, zvikanzi mamudzivisirei, madi mamurega. Saka inini I don't see a problem, because kana kune ari kutoponeswa through kumasowe vasiwa poneswa ikoko, kana uri kuponeswa kuzayoja vasiwa poneswa, uri kuponeswa kuna commander 1 kana prophet chikomo vasiwa vaite sei maponeswa ikoko. Inyaya yekuti vanhu vaziva iri chokwadi. Chikuru ndechekuti Mwari aite zvemachechi, asi kuti vanhu vemachechi vanoita zvaMwari. Saka tine misconception yekuti we try to bring kuti church yedu ndo ina Mwari. No, Mwari amboite zvimachechi isusu, asi kuti anongoita zvechi zvoMwari. Right. Imwe nyaya futi yangandasirira, ndinoona maprofita mazhinji kana maprophets amase anozviti commander. Imimi muri commander 1. Where does it come from? Hakuna mageneral here, because makomanda andanzwa akawanda so far. Chandinonzwisisa ndechekuti at my own case it might be different, because
paya pandinonamatira vanhu vachiti I command this spirit to go and the spirit goes. One said, this one is a commander. Because I'm not asking, I'm not begging a spirit. I'm not saying, spirit, please can I leave this one? No, I say, I command you to go, and the spirit goes. So this is the commander one. So all those who give them names, commander, of course, my copycats, and the original one, because when this started, when I teach about commanding, zvakatanga ku viral and zvakatanga kushanda, vanokazvizwisisa kuti demon haritsanyewe, demon hariendwe mgumu, demon ringoda kungoudzwa, and you have to tell that spirit to leave the person. Saka kana ndi Jesu even chikepe chakuda kunyora zvino dzakamutswa akatokotsera hope akamisa dutu but pane vanga chitombonamata vakambotira kutodha zvese kunamata kuita sei na Peter zvikaramba. Saka kune zvimwe zvaunogona kunamata zvisade prayer zvoda kugadziriswa. Pane zvimwe zvisingade kuti unamate but zvoda kuti utaure announce in the spirit because a life of every person is spiritual. Life is spiritual. That's why chona kuti ukarota uchinjira unenge watodya zvamashuwa. Ndine hama yakatomborota ichinjira ikamuka itori nezvinhu mukanwa zvayakanga yaona but we think it's a dream. That's why tichicommand those spirits yekudya kuhope ma spiritual husband and stuff. I can't say much but what I'm saying it in so that you catch up kuti panonzi commander vanhu vanofunga kuti is a title that he has to come with the Bible. No, but usarasikane kuti chinhu chinonzi transition yakangofanana nebhuku rakuziya parinotaura kuti vanhu vangu vanoparara nekushaya zivo. The word is zivo ukada kuritasa in this time the transition yavepo it's adopted to become knowledge but it's information. Saka kuti isiziva kuti knowledge here it's information. Unogona kudzidza waita ma degree but kana usina information ye something you will die because lacking of understanding or knowing something it will kill you. Vanhu vanoparadzwa nezvinhu zvavasingazivi chaunoziva chikuuraya basi chausingazivi. Saka we need to be informative than kuti kakavare tichidatsvaga kuti zita mazita. That's why tichiti ngatisataura hedu mazita chakakosha chekuti pane zvaitwa pabuda here ma results anobatika. Alright. Mavhura imwe chapter yandafarira mati vanhu vamazuva vari kuparara nekushaya zivo and you say you derived it from the Bible. Okay, imimi semu tingati semunhu ari kubata basa raMwari, are you also taking that message mukereke kuti mubatsiro vamwewo vanhu before vaparadzwa nekushaya zivo? Muri kuvapa here zivo yakakwana kana kuti maybe you are just preaching the message musingawane time kana muri kungovaprofita chete kuchechi kana vauya? Alright, let me just tell you something from the book of John chapter number 29 verse 30. Yobati kune zvimwe zvakaitwa naJesu pamberi pevadzidzi vake asazvina kunyorwa mubhuku iyi. I come in a point when even I'm going to demonstrate, I demonstrate strange things that have never been recorded. Why should we have pressure yekuramba tichita zvakamboitwa? And I believe I should bring a message as a prophet. I should bring a new message. That's why it is gospel. Gospel is a new message, which means every time when you come to ministry, when you come to church, you must get me on a new platform. You must get me on with a new message. You must get me with a new package. Saka we tine vanhu vane repetition yekuti kunovhura chechi apa kungoparadzwa zviparadzwa next door madokungovabatanidza zvakangofanana nemunhu ane ruchiva achichiva mai pa next door asingazivi kuti baba pa next door ruchiva mukadzi wake vanhu vanga vanofanira kungochinjana. Saka ndiri kuti mamachechi aifanira kubatanidzwa ita imwe chete because havana message yakafanana. Saka inini as I am, I cannot fit in any ministry in any church because I'm controversial at my point because there is a message that I carry which differs with them because now I cannot have a ministry. I should join them because that message yakafanewa. That's why ndichiti ndikaenda kumaswingo anditi ndazopinda church yakafana nedu ukangoona wangoti yakafanana wakozvifananidza. You need to be unique and to be yourself. So inini andifananidzike asi mweya wamunonzwa imimi mweya the Holy Spirit I must say yamunonzwa, is it different to the same Holy Spirit iri kunzwa nemamwe maprophets? On that, who am I to say difference or whatever? Because the spiritual realm, according to the word of God, it is a choice of a prophet to choose what to say. Yeah, because imimi muri kuedza kutsanangura kuti makereke afane kufanana. I'm talking about the way revelation and the way we put up things in our setup, even preaching the word of God. So Jesus Christ walked on top of wood, and then I say I want to walk on top of wood. A repetition. There's nothing new about that. That's why and the person doesn't move when there are miracles much.
Of course, even if God or enables me to perform one, but that does not mean. What makes things better is the message that you carry and who sends you. Saka tine vanhu vanoshandisa Mwari pane kunzvimbo yekushandiswa naMwari. Tine vanhu vanoshandisa Mweya Mutsvene panzvimbo yekushandiswa naMweya Mutsvene. Imimi muri kuwanika pampanda uyu. Inomirira kuti Mweya Mutsvene andishandise. Saka dzimwe nguva ndinogona kunyarara but hazvirevi kuti handisi muprofita. Saka the silence of a prophet is still a prophetic. Kungonyarara kwandiri ndakatoita ndechitoprofita. Saka munhu anouya kwauri achiti ndiprofitei, ndinogona kungoti it is well. Kutoprofita futi ikoko because I don't need to tell you history. And usually inini handina mangange ekukuudza nhoroondo, ndine mangange ekukupa solution. So I always pray for solution into people's lives. Saka ukatarisa even those trending videos, they are package of the demonstration of the power of God. Which is not kuti ndizofunga kuti saka I just need to make a prayer. Wakatomboona kuti kuna wanoenda kuchipatara kunoona matira murwere wobuda imomo wachitaura kuti pachini uya notisiya apera amuna kuzona. Why? Because vangozadzisa body language kuti tauya kuno. That's an African philosophy, which is wrong because we've got people vanoya kuchipatara vakuya nemabanana usagone kurodya banana iwewe but ipapa uchirida banana hakuna nokutengera banana uya even kunokuona zvekuti dai kunonzi unofanasi ukaona coffin raunovikwa naro it's very expensive, too expensive topende kuda ko mari wakakupora upenyu waigona kutorarama ukachinja life yako. Saka we've got people who cover themselves as these Christians, especially if I was going to unchristian myself. I was going to be a person who gonna unchristian myself. Like now I have started now to roll out into a drug abuse campaign, not only drug abuse campaign or awareness, but ndakatozona kuti you cannot have a crusade yauri kuti toda kuti titendeutse vanhu, but now you don't nekuda of our times, nekuda kwezvinhu zvashanduka, you need to engage yourself into people. Unofanira kunge utori mwana uchitoziva kuti vanhu vari kurarama life ipi. That's why Jonah Jesu paisvika pavarimi aiparidza nyaya dzevarimi vacho, akasvika pambavha, akasvika pavafarisi. Samwe dzimwe nguva aibva akaonekwa Jesu achidya nekumwa. Ndakambobvunza mwenda kuti vakamuona Jesu achidya nekumwa ainwei. Saka we have people who are too judgmental in the environment that togona tinge tiri. Ndakambobvunza mubvunzo pane imwe interview ndikati ukaona koko iri mufiriji iri mubhawa haichinje kuita doro, inongoramba iri koko. So we have people who judge you even wakakuona uri mubhawa as a prophet now today, they say hey, why this one usingazive kuti that's why you can even win people there. Zvinonzi prophet vainwa you get this. Saka you have people who are too judgmental. Saka vafundisi vazhinji zvimwe zviye zvacho vanoyesekera muhapwa because they don't want to disassociate themselves. Vanoda vanhu vakarurama kudhara. Zvacho kuti machurches ane vakadzi vakawanda kudarika varume because tine vafundisi nevaprofita vanoparidza kuti vanoda vanhu vakarurama kuchechi. They are not zvokuti mukadzi ari kumba anotanga kuti manje nekudha kwako maita mukaende kuchechi here. Saka why are we tiri kuda munhu akasiya kare kuchechi? Tikuda munhu akasiya kare. Why don't we take achiri kunwa wacho iyeye ozoregera ega? Saka ukaona muparidzi ashaya mharidzo kazhinji ndinozoona mudzinamo anotanga kutukirira mahure nevaroyi nembavha. Saka uchiona mbavha idzi dzinotoziva kuti tinotukirirwa, unozoona kugara mumadziro so. Saka mumwe wacho anotokuudza kuti kuba ndotozati kwakaipa saka ndichita usiku. You get this? So we need to have a message of today where we embrace everybody because akafanira wana kukuzva hove vari murwezi. Haugone kutanga kusarudza kuti rida akangarisara richi. Unotanga wadzitakura woburitsa panze wozodzisarudza wabuda. Saka kunosarudzirwa akarurama kudenga kwete pano panyika. Saka those who judge people nekuda kwenzvimbo yaangari nekuda kwelifestyle yaari kurarama, I think they're at the wrong place. They should go to heaven and start judging other people. All right Prophet Chikomo. Saka ndakaona pane imwe social media yendo muchitaradza kuti mamaita kick off like you are saying pamakatanga campaign yenyu anti drugs and substance abuse. How is the message? Is it a life changing program? Pamaonero yenyu pamaitiro yenyu amuri kuita vanhu vari kuitambira sei? Nyaya haisi yekutambirwa. Unogona kutoita chinhu chakanaka chakasatambirwa kana naJesu haana kutambirwa kwaaigara. Asi chandinoedza kutaura pameseji yatiri kufamba nayo yeanti-drug yema-early marriages neGBV. Iyi yakasiyana ine mutsauko nekuti hatisingotaura kuti siyai nekuti mubvunzo unokwanisa kuwana kwavanhu ndewekuti kana tasiya tozoitei. Saka inini ndakatakura mhinduro yekuti kana masiya muite. And I cannot open it up here because I got that as a secret to help those who are willing. Because ndikaiburitsa panapo
it's going to be diluted and diverted because I know we have a lot of analysts in this world, and we have created a lot of them in the social media. They analyze things in their own way. But you can only message your copy and every prophet have got his own secrets. But when I started these campaigns, God told me kuti no ndichaita anonzi ma community roll out. Ukanozvitarisa uchaona kuti ndikunobatana neshoko rinotaurwa even with our government richitaura kuti no itachako usangoblame kuti sei government isiri kuita zvakati sei ningasura chakati. That's why ndakambobvunza mumwe muno ndichiti ukanyanya kuzitarisa vanhu vasingaende kuchurch vanonyanya vasingape even muchurch vanocomplaina kuti kuchurch kunodiwa mari. Saka naizvozvo vanhu kazhinji varombo vanocomplaina kuti sei vapfumi vaita saizvozvo. Ndaida kupa mwe muenzaniso wandaitaura ndichiseka nemwe muno ndikati kuna vanhu vanoblema even pandodzidzisa vapfana vechidiki vari kumadrugs avo ndichiti dai kuri kunzi mukazvinzwisisa vanhu vakaita sana Wiki neochifa waiwaiwai dai vakapinda madrugs vari vadikiseni vangasingazvitembinga kusvika pavasvika paipai. Nekuti vangade vakatoparara because anokuparadza ugokusakadza. But chinoita kuti Wiki now aite sekunge anorodadira vanhu adadire vanhu because ari kuita zvaanoda nemari yake, but nevanhu vanoda kuudza munhu zvekuita nemari yako. Ko iwewe murombo tiudzowo zvari kuita neurombo hwako ka, because why uruda kuudza mumwe munhu zvekuita nemari yake iwewe uri kuitewe neurombo hwako? What are you doing with your poverty? So I believe that we need people vanounza a substance, bring ideas, bring things that is new. Like I say, I'm not going to blame anyone or judge anyone, but I'm bringing my ideas. Whether you take it or not, but not party, and nothing will stop because I have gotten an appointment with the future, because the future is waiting for me. So during the time I've got the future waiting for me, which I want to deliver, which I want to meet. Yakatakura zakanaka ze generation yanas. So I cannot listen to the enemy because I know I want to be diverted my message, because Ishema drugs is not local, it's a foreign agenda yekuraya the upcoming youths. Mwavanditi kowadi kuenda wano disa kana kuti wano shitaura uchirwisa anonzi ma drug lords kana kuti vacho vari kutengesa ma drugs. Ndikati aiwa kana uri landlord ane marooms akawanda kana dzimba dzakawanda dziri kurendwa nemaloja, unoziva here kuti maloja ako akawana dzimba uchashaya kurendesa imba iyoyo kureva kuti watobroka. Saka isusu tikatanga kutaura nevari kutodya vacho ma drugs ka tikatanga kuvadzidzisa, they will shun drugs by themselves. Zvekuti ari kuya nawo anopedzera ona kuti hazvisina basa izvi. Chinoita kuti zvite sekunge zvine basa inyaya yekuti people are not coming clear and coming open, vari kuzviita in secret. Even vacho vari kuti anti-drug campaigns whatever, they do not have that agenda. Vari kutono campaign vakatostika vakatobatwa futi. Saka tiri kuti how are we going to deliver such a kind of a message when we are not honest by ourselves and we cannot be honest with the world? So we need honest people. When things are wrong, when things are right, no matter who is involved in the part or in that scenario. So my message is clear to say we are going to do community rollout, and in that, in conjunction of the government policies, and I respect the laws of this country, and I will do it accordingly. But nothing and nobody will stop me until the future sees the light in our youth. So with that vision of 2030, I will say by then 2030, there will be no drugs in the streets. There will be, even the drugs maybe, they will be there, but there will be no youth taking them. As long we are given the mandate to go on with this, we are going to see just a matter of time that people will shun drugs like the way they shun other things. That's why you're not kumashuro ko vanhu vaiparara nekushaya zivo. Terera unoziva here kuti pachiprofita kuti ndichitaura panapa ndichikura kuma 90s nyaya ndakamboitaura ndikati vanhu aita akarwara nemashura matongo ichinzi ishura matongo edziya, munhu aita kuti achikwambo ari kudyiwa ropa nezvikwambo, vanhu vakafa vakavigwa zvikonzi zvikwambo musha wese, imwe misha yakavhara. But pakazoya uchenjeri hwescience vanhu vakatanga kuvhurika futi. Saka ndikuti kunamata hakusi kupusa, uye kupusa kunamatise. Saka usapuse pakunamata futi, pakuda kuti uchangamuka uvhurike uzive kuti when I pray I watch and pray. We don't just do things in ignorance. Ignorance have no difference. Saka ndiri kuti inini vese vanoda kutonga vachitaura inini ndakatovhurika kuziva kuti when we are fighting this we are coming with a lot of things. That's why you see I'm moving with youth very in sports, vamwe vacho vanoita ma music, vanoita ma martial arts, because we are teaching them kuti alright, even are a girl child tikamudzidzisa ma basics ekuti is martial arts hatisi kuti anorova vabereki. No, one day achazvidefenda kumaganda goria anenge achida kumurepa.
and we are having a safe society. If we don't do that, we are going to have a society where people are going to be robbed, killed in a daylight. So my campaign and my move is to stop that before it happens, because I see it before. I see things 500,000 kilometers away. So I saw it happening later. If you don't do that, people will be killing each other. That's why we're going to rape. I'm serious about it when I push it. Okay, issue of drugs is now covered. Let's talk about child marriages. You mentioned child marriage. Yeah. What are you doing about it? It's about conscientizing people. That's why that always people, they need information. When you conscientize people and wakaziva kuti kurora mpwere ijeri, vanofana kuziva. Nekuti mwa munhu ato kujeri ari kuzota ndanzwa muchitaura because pane a recent story yakaitika kune a certain church, an apostolic church, yakabuda ma newspaper, yakabuda pama internet, yemu profita kana kuti prophet pachirungu, akanga achita ane ma allegations ema child marriages. Ndofunga makainzwawo nyaya yacho. Is it some of the things that you saw muchiri ku church dzechipostori pamatirika ndibude ndiende ku Pentecostal, kana kuti it's on a different agenda? And also, how do you see that issue imimi makaitarisa imimi as a church leader? Let me be clear. Kuti kubuda kwandakaita kusayoja, even kubuda kwandakaita kumasowe, it's not nekuti I saw the wrong. So katika ikoko, even kwandiri kwacho the wrong is still there. Akuna imba isina marara, akuna imba isina chimbuzi, akuna imba isina vanhu vasina kupfeka. Ndatopindura kuti kunyangwe chero kwenyu akuna norara kapfeka, akuna asina chimbuzi, kureva kuti tsvina iriko. Saka pangoungana vanhu pese pakutoda mutsvairo, ndizvo zvandinoziva. Saka ndiri kuti paina izvozvo chakaipa zvinosemesa kuti tinge tichirora vana vadiki, kureva kuti we are killing the generation that we should encourage, so that they will stand for us even in the future. That's why I say the future is very important for us now, because we need to teach our people. Kune vamwe aiseka ndaifamba ndakabata even a flag. Kune mumwe akatotarisa flag yatoziva kuti flag iyi zvinoreva pairi. But ipo pave ndo pane yatinoti a Zimbabwean, ndo pane yatinoti ubuntu, ndo pane yatinoti a patriotic or something that we call ourselves as us. But toda kuadopta dzimwe tsika dziri kubva kunze. That's why I say nyaya yema-drugs, it's a foreign adopted culture. Yekuti it's a world cancer nyaya yema-drugs. But here in Zimbabwe, inini as a Zimbabwean, I'm proudly a Zimbabwean. I will say no to drugs, no to child marriage, no to GBV. Saka ipapa ndiri kuti kuziva mbuya wita say hudzwa. Saka we are going to conscientize our communities. We are going to conscientizing in our churches, and we are going to speak not but with the volumes. We're going to speak hard about it until it's going to make sense. Kunyangwe inini nasuno nikanza ndisisipo, but I know there is also a generation who come who speak strong as how I'm speaking about this thing. Saka every message yatnetato isasa izozo yatovaridza rukukwe kana kuti bonde muhana yavakawanda kuti rokwandu kuita patoni mwa ato denwa kuti now this is a thing, because pana rutochema sikurara ane mari and everything, but mwana ari ma drugs, things are not well, ari kubirwa every day, things are scattered. I met this and we help the Lord. Vamwacha kuti prayer, vamwacha vanenge vachida kuti vaitwe rehabilitation, samwe vanoda kuto detoxiwa, the detoxification yekutoti zvawandisa muviri zvekudai kuri kunzi mumwe munainzi inwa ropa rako waitodhakwa nekuti ropa racho ratove doro rega ropa racho ratove madrugs mariri. Saka we need knowledge, yandataura kuti as I stand I know what backs me up, I know what I carry, I know where to take those people. So kana munhu mamobvisa kuzvinhu zvakadaro, that's why makanzwa Jesu achitaura kuti kana mweya ukabva pamunhu unodzoka uchidongorera. Ukawana pasina chaitwa pamunhu unodzoka unotora imwe yobva yaita minomwe ichinopinda mumunhu umwe chete. Saka munhu kana abviswa madambudziko rakaita semadrugs, munhu ye akunida knowledge yekutrainwa zvekuti now in the community we are rolling out and try to integrate them and bring them to
to senses kuti wanzi say no I'm still a human being because mumwe anogona kupinda madrugs because of friends mumwe ati ndakafoira kuchikoro nekuti pane mumwe wakati ukashaya 5 levels life yako yozatodhakwa but ukatarisa vazhinji wacho vakabudirira vamwe wacho mumwe wacho atogone kuverenga mari yake he is making money. So it's not about the kuti wakapasa here kuchikoro no takangosiya padiki panotaura kuti my life nuggets pane papatisina kubudira vanhu pachena takangovharira vamwe vanhu panze tichifunga kuti they have to take this road asi kune vamwe vanhu anogona kuita zvinhu zviri technical but zvekuti uchimuudza kuti verenga asingagone kuverenga but ukamutigadzira vhiri remota achigona ukamutigadzira mota makanika achigona but kuti chiverenga abc haatogoni. You're right. Saka such kind of things ndezvekuti when we are coming we are facing now even vamwe vakatodzidza vari kupinda nafuti nemadrugs. Saka there's a lot vamwe vari kupinzwa madrugs because of a marriage, vamwe vari kupinzwa madrugs because of a husband or wife. Varume vandozotyawo zvavo kunoripota nyaya dzinoitika but yatiri kuti GBV kunorume chaiwo wandokiwa nevakadzi kudhandwa chaiko asi kuti azoenda kupolisi kuti ndaruwa nemukadzi pamwe pacho mapolisi anoti uya naye mukadzi wacho andigone kuya nemunhu ari kundirova vamwe vanotokuseka kuti mukadzi angarowa iwewe here kana kutosungwa iwewe kuti kana. Saka tine a community where we have people. I remember there's this song yainzi Sienzenina. Sienzenina, if you check this song came when it happened munzvimbo yainonzi Gauteng kana kuti nzvimbo yeGoridhe iri kuSouth Africa Joburg kwakafa vazhinji because vaienda ikoko vodzoka kumisha wowana madzimai avo vamwe vatone vana vonzi pamakasiya paipa makasiya manhumburisa. Saka murume kuti azoita agiu. I thank God kuti kwane DNA test and stuff but kudara kwangu sina waigona kutotambira because hakuna zvinoradza kuti asi wako. Saka varume vanongofira mukati if there's a person who is a very asiri strong kana ari weak is a man. Men are strong outside but not inside. Why? Because they don't share their agony, they don't share their pain, they don't share so vanosangana nazvo but women they share. Uchingopedza kutotukana naye ari mukadzi wako so mai vake vanenge kutoziva sisi vake kutoziva watokamfuta zvekuti wakamuhurira ka 7 unoona achikokuregerera. Murume akahurirwa ka 1 nemistake anoramba mukadzi. Saka unozoona kuti women are very weak. And what does the Bible say about it? No, I'm not going to interpret that about the Bible because at the end of the day kunyango kataura vanhu vanenge vakuacta kana kuti vakureacta kune ma-issues akadaro they are not considering the Bible even. Uchitoriziva unotoona abvisa hembe yekuchechi achiti zvekuchechi ndotomba kubvisira hembe ndinokudhanda panapa. Saka wachaona kuti it's not about the Bible, actually it's about the human being because the Bible is there used for counseling and the people they misuse the Bible because there is but not the whole truth. The whole truth is Jesus Christ. Okay. That's why ndambo kuerenga scripture in John 20 verse 30 inoti zvimwe zvakaitwa naKristu zvinokupinda mbokweni kuda kuti we have got an edited a book that we carry now but rinogona kuti batsira on counseling services, on preaching to people, on making people understand about God. Zhinji kana muprofita kana munhu wamwari akatadza sezvo mambotaura muchiti muprofita akaita zvakati vanhu vese nyika inosheka. Why? Because vanhu vakabatira pamunhu wamwari avazive mwari wacho vanoziva munhu wamwari. Unfortunately, we've come to the end of the program. Any last words or last messages to the viewers watching? To the viewers watching, actually I'm saying as we are coming here, we are going kuramba tichitaura nyaya yekuti ngatisiye zvinodhaka, ngatisiye mutoriro, ngatisiye kuka, ngatisiye nekuti zvinotipfekedza mamvemve, tinofatire marombe. Asina izvozvo kune avo vasangana dambudziko rero hatisi kukusekai asi ndiri kuti come forward for such helps so that munobatsirwa kune rehabilitation center the government is doing it and some they are privates you can get counseling. There's a lot that will happen. Saka do not shy, usanyare unonyarei iwe uchitonyadzisa. Saka mashoko angu sa Prophet BT Chikomo the commander 1 ndiri kuti usatya kana kunyara kana wapinda mudambudziko rakadaro. Kuna uya anoseka nekuti asati apinda namariri kana usati apinda namariri zviri nani uite zvauri kuita asi zvinonziwe kasekera mahapwa nekuti uzive kuti mangwana zviri kwako iwewe. Saka ndoti kuna wapinda nazo there's still hope and there's still life ahead of you. That's why uchiri mupenyu. Saka uchiri mupenyu ndiwe unobatsirwa atibatsire zvituna kana kupare chaiko atisatanzwa kuti wakaenda kumuchari kunobaya zvituna anobatsirwa ndi achiri mupenyu. Ndinotenda awa tinotenda vatariri neprogramu yanga tinayo muzora nhasi. For me and Prophet BT Chikomo and the rest of the crew is a bye-bye. Thank you.